Because in Indruona vakatobata shamu chaiyo chaiyo. Murume achinzi anoita weti magumbezi. Saka ndichimurova neshamu. Anonzi kai? Tantarere. Akasirika. Ka John Cena kanonzi? Wrestling tavaona. Varipo. Ndangonzi asi ndi John Cena ere. Muri John Cena mu wrestling ere? Kwete. Ko murume wanyarume? Akangotetereka akangobuda akaenda. Ndosaka ndauya kuno kuti ndinzwe kuti ari mupenyu ene kana kuti adzoke kumba. Angobuda? Ndotenda. Imi mune vana vangani mama? Ndine vana vairi vakomana. Kusei muchirova murume neshamu? Because ini ndikuona vakatobata shamu chaiyo chaiyo. Murume achinzi imagine stolo uchirova dumbiri. Mere murume mukuru munaiziya. Pafeya chaipo chaipo murume uyu ka anorohwa, but ari kurohwa neshamu. But ndiri kuona pandavati vane vana vangani ndiri kuona murume achirohwa neshamu asi vana havarohwi, but murume ari kurohwa neshamu. Munorohere murume neshamu mama? Anoita weti magumbezi. Saka ndichimurova neshamu. Asi paanoita weti magumbezi ndikamurova anomboita mazuva 3 kana 4 asingaite. Saka ndotoona kuti anozviitisa. Ine nahangu handichada kuseka nyaya dzevanhu ini. Saka muri kuti mukamurova anobva amboregedza kuita. But imimi akakurorai achiita weti here mumagumbezi? Kwete aisaita. Zvakazongotanga. Ndodaro. Unenge wanzwa nekuwachaka. Kuti iwe. Ita mama ndoda kuenda kupoti. Mama. Uchirova murume mukuru. Hazvinombonaka izvozvo. Isu hatikurudzira vanhu kurovana isu. Now amungauye muchitsvaga murume nokuti pamapedzera kumurova apa makazonyanya. Akatotiza akati ndingafe, ndosaka akaenda haka akati zvekubhurwa hazviite. But chekutanga chandoda kukuudzai ndechekuti kuita weti kwaari kuita mumagumbezi hakuzi kuzviitisa. Danzi murwere, kureva kuti ane urwere huri pari. Ndoda kuti munzwisise vana mai nana baba. Baba panonzi uchavimbisa here kuti chagara nesu uchiti kudakara tapesaniswa nerufu pai. Zviye chireva kuti ife ndikatanga kuita weti tinenge tiri tese muweti imomo. Ndozvazvinoreva. Saka nyaya yemarriage is a commitment. Marriage is a chinhu chiri permanent, which is not meant to be broken by anyone. Chasungwa pasi pano, chasungwa nekudenga. Chasungwa pasi pano, chasungwa nekudenga. Musazosunungura kwete, musazosunungura. Musazosunungura kwete, musazosunungura. Kana wakati unomuda, usazosunungura. Kana wakati uchachata, usazosunungura. Chisungo jekutenda, chisungo jekutenda, chisungo chekutenda naiva nava Mwari. Baba Jerusalema kuyezva kwaita kure, otokwira netsoka here zvakaita kure. Hazvibatsire kuvimba netembere, hazvibatsire kuvimba netembere. Vanoti Mwari Mwari vachiti temberi temberi, avo vanoti Mwari Mwari
vachiti temberi temberi, vachiti temberi temberi, temberi temberi temberi. Usonongure. Ndo pandogara nchitaura vanhu ndikati marriage haazi mafanisi. Haazi mafanisi. Unogona kuroora munhu ari slender anopedzisira madhafinya. Ndewako. Ndokuti marriage ikoko. Unogona kuroorwa nemunhu asina ngonono dzinozotanga nekuchembera. Ndewako. Unogona kutoroora munhu asina BP sugar. Ndewako. Ndosaka tichiti marriage haazi majokes. Uyu murume ari kurwara. Shamu yamuri kumurova naye mucharohwa naMwari. Mukuzvinzwa? Regai ndikutaurirei ndisina kumbotenderera kudai. Ndo panonzi seka urema wafa. But ndakumbira nyasha. Ndikati Mwari, zvichida wakaita nekusaziva mudzimai uyu, muregererei. Otherwise iko zvinezvi manga muchazopindawo pachikamu chimwe chete chebreast cancer. Kuzoti makagara mumba muchinzwa kunhuhwa. But iye achanga achizvitolerata. But ndazvikanzura zvese. Mugarisane nemurume. Mazvinzwa? Notenda prophet. Tendeukai mama. Izvozvi zvindanzi murume uyu dai musina kuuya nepano. Pfungwa dzake dzanziridze kuti zviri nani ndife. Nokuti I cannot control myself. Ndenge ndisingade. Murudo. Ngatinzwisanei murudo. Yeah. Matirei prophet adzoke kumba ndichamurovi zvekare. Yeah, muchamurova tazvinzwa. Goodness yenimesi iriyo amana tibureti bata mutumwa uponesu. Prophet T-Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night muswe Friday 31 October 2025. pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries. Ngo-9 ntambama kuse Yibhungwe udzanayi Ibhungwe mwine munhu wa Mwari Prophet T-Freddy Pa Restoration Night muswe Friday 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T-Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.